Ona iwo yadhi unofanira kunge uchichenesa chenesa. Hey, hey, iyo mbuya. Yadhi unofanira mbuya ndani mbuya ndani iwewe. Ah, unonga kakuti. Eh, tasane aiwa tasaone kaswiti sikitini kangu aka. Tasaone unosvikira unosvikira. Uchiswera uchiswera kangu. Hey, hey, unikwanire iwe, unikwanire. Iwe, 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 Rutendo, Rutendo, iwe. Rutendo iwe. Aya. Pane vanhu vari pamusha panapa. Iwe Rutendo iwe. Iwe ndisiro mukadzi wangu iwe. Rutendo. Rutendo ndisiro mukadzi wangu. Ndisiro mukadzi wangu Rutendo. Iwe ndisiro mukadzi wangu iwe. Iwe wakakwana here? Iwe. Wakakwana here? Wakakwana here? Undikwanire. Ukurova kuzvinzwa, ukuzvinzwa, ukuzvinzwa. Wada kuenda kumba kwenyu ukuzvinzwa. Ukurova. Ndokurova wada kuenda kumba kwenyu ukuzvinzwa. Ndokurova kuzvinzwa. Ende zvako bebe mumba. Pinda, pinda zvako. Wakabvira kuHarare izvozvo akurova zvakaipa pasina kunipinza vanhu mumba mangu chisango chito ndozvakabvira kuHarare izvozvo ndozvakabvira kuHarare kutoita sei uyu angaitsvagei ko angaitsvagei chukoti kutsvukuruka ndozvakabvira kuHarare usade uche uye pano uye pano au au saka kuchema ipapapa wakabvira kuHarare kuita zvechihure here kunokuyo mumba mangu futi iyo unopenga mumba mangu ndiani uyu ndiani wanga unaye uyu shamwari yako yakapisa hembe mbomo angachitizei unopengere wewe angachitizei usatise uye katana newe yapano ukutizei ukutizei iwe uchingoti tuzo wakamira papo chii chakamira unopengere wewe nosva kutisa mwana newe kana kunyarara nyarara papa chii Umuite sei? Itanga semunhu mukuru unopiye unopengerewo. Mwana mai angu chii zvine basa. Unokumba kuroora zimukadzi zingomwa ipa baba zimunhu risingazvari. Zvine basa rei? Zimunhu rakadya chibereko. Saka zvine basa rei? Nguva yaMwari ichakwana ndichazvara. Nguva yaMwari nguva yapana parini iwewe zimunhu risingazvari. Iwewe ndichazvara. Ah zimunhu risingazvari kuita sei kwacho wakaya rini iwewe? Tadza kana kuberekera mukoma wangu kana Ndokuchikonzeresa iwe, ndokukonzeresa iwe. Na richingoti tuzvi baba vari nyare. Na izigazi zikuru. Zingomwa ndakambokudza oye. Ah, ndaizviziva mani, ndaizviziva ndozvani. Chii chari kuchema baba ino siku mapresi uko. Nai. Zviri basa reiko nai chari kuchema chii baba kana harisvodi harinyari. Iwe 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 unosuka mapresi uko iwe. Ndakakuudza tsvaga mukadzi kuyaita uyu. Munhu atanga akadya chibereko. Hayi bvai apa sare mega apo mani. So uyu akasara nezimukadzi rako riri risingazvari. Haunyari. Teke. Shuwa titonga njani zvare mhosva yangu here kusazvara ndini here ndakazvida kuti ndisazvare vikani Iwe uchingochema nanhasi iwe Rutendo. Uchingo chingo chako uchingochema nanhasi baba. Iwe. Ndipukutire musodzi handidi handidi zvamanga ndipukutire musodzi unopenga here iwe. Chari chingochema chii baba iwe iwe. Munhu akakwana here uyu? Apa ndakazvitorera nhamo dzega dzega. Munhu akakwana iwe iwe. Chakuchema chii? Unotanga kunzwe chakuchema chii? Sadotanga kunzwe. aya utazochema nezvangoti nditeye nehanzvadzi yako Zvine basa rei? Hazvinopera kudhara. Hazvinopera. Angachinyepa here? Alright, angachinyepa here? Angachinyepa here? Angachinyepa here? Hausiwe kundipa mhepo panapa kutadza kuzvara here iwe? Eh? Iwe, iwe kandi kutana newe simudza musoro udati ana kunzwe ndichema zvako kuita. Iwe, iwe. Iwe Rutendo wakakwana here iwe? Nhasi uchiri ngochema nyaya dzisina basa rese idzodzo idzi. Ai, wakakwana here iwe? Saka chinyepa here zvangachitaura? Ari kunyepa here? aya asi mhosva yangu here Iwe uchingosasa uzvara chii? Ndiwe kunipa mhepo panapa iwe. Ndiwe kunipa mhepo iwe. Ukatadza kundibarira mwana panapa. Ukundipa mhepo ndiwe. Imi mukomana ambokudza kuti chimukadzi chenyu hachiite ichi. Izvo hapana kana mwana kana one panapa munoti tinorarama sei tsvagai ini mumwe mukadzi izvo zviite izvi. Ita wako mwana iwe. Saka munosvika kupi? Chinyarara. Saka munosvika kupi? Muchingoita zingomwa renyu irori ramheni. Aiwa samuruwe mani zingomwa chii. Ndamboti ndiri kumurovere. Nai. Ndiri pamwe zvandiri kubva kudhorobha ndikusvika pane kachechi. Hezvo hapana. Kacheche kei. Ndaneteni. Kana amai dai vanga varipo vachizvionerwo zvakadai munoti vaifara nazvo. Zvinyanyawo. Nai. Chau kuchema chii papapo? anga munozochema mashuka mukundudza mashuka anorwadza Zvine basa rei kunai? Ari kunyepa here? Ari kunyepa here? Hauzvari hauzvari ari kunyepa here? Mukoma mukuti Ndiwe kutipa mhepo pamba panapa iwe. Zvinhu kuzafambe kudai sona ndiwe iwewe ndiwe kukonzeresa iwewe. kuendesa sei ndakonzesa chii chandikukonzesa Nai panapa anzwa. Titombozive kwaanobva musikana uyu. Pamwe mheno mhepo dzese dzakazadzwa paari. Saka chaukuchi chauchi kuramba uchichema chii? Ndaenda kwana mboenda kuona nhasi naye uchingochema nana chii chauri kuchema ipapapo? Anopenga uyu apa ari kuchema zvinhu zvechokwadi. Ndezve zvinhu zvekunyepa taiti. Manje ndezvechokwadi zvinhu zvacho zvaakuchema. Nemiwo mukoma munazvo. Izvo zvichembere yenyu iyi makangochengeta mutedza kudzosera kumusha ukoko mutora mumwe Chembere mukadzi. yeiko? Iyo chembere yenyu iyi muchingogara makaichengeta panze pekuti mutsvage mumwe mukadzi. Chembere yeiko? Chembere asi mukadzi here zvine basa rei? Mukoma mune makadyiswa wemi. kudyiswa nani Mune makadyiswa Adyiswa izvezvi nani? amayezi mangani pasina kana mwana. Mayezi Mutedza kungotsvaga mumwe mukadzi. Saka iyo zvenda kuno uchiita munhu ndozvawakabvira kuHarare here iwe? Ai, Nai. amene. Usanditi amene ndokurova kuzvinzwa. Iwe Kundirova chii chacho? Ndokurova. Kundirova chii Ndokurova. chacho? Ndasiyana nezingomwa renyu iri. Saka Handisi mwana wako ndokurova. Ndinakakushedza kuno kuyoyo. Ndinakakushedza kuno kwanzwa ndokurova. Chimwanzosereka kudhorobha kwacho. Eh, Ndokudzosera une basa reko panapa iwe unondibatsira nalo. Nai, chii chakundipa kundipa kana chikafu here panapa iwe? Ndokurova wasinzwa. Unakwana, undikwanire. Ndoda kuti zvekuitirwa mushe wanzwa. Nai, tingoti kumisa kumatukuruka mheno. Eh, ah, zvakaoma. Tenge zvimadoma chikeroti. Chii chaunenge uchindiitira papa? Chikeroti kuita sei kwacho muchigara nezingomwa irori. Panze pekuti mutsvage mumwe mukadzi hamudi. Mune makadyiswa, makadyiswa. Kutsvaka mumwe mukadzi weiko iwe? Chidhanana checho chidhanana munochisiya. Chidhanana unomushora checho makadyiswa imi. Makadyiswa chinonzi chidhanana amheno zvakazara zara. Papanapa, papanapa, papanapa. Eh, rega ndibve. Sarei nechimukadzi chenyu chingomwa. Makadyiswa imi muchidhanana. Panapa. Inoitwa basa rese iwe. Chakurova wanzwa, ukwane iwe. Ndakazvakusvika wazvinzwa. Tinozvigadzirisa nyarara wazvinzwa. Sorry wazvinzwa. Sorry sweetheart hapana kwaunomboenda. Iwe ndiwe mukadzi wangu zvamuchose. Uyu zvakutara ndezvake. Ndinokadzosera kumusha. Pukuta musodzi ka baby. Hey. Baby, baby usachema wanzwa. Usacheme. Mhosva yangu here kuda kwangu here asi kuda Ndosaka ndati sorry anopenga uyu. Anopenga ndotomudzosera kuharare. Mandiderirana wani, mandiderirana wani. Aiwa anopenga uyu zvona haana kukuzirira inga wani. Anopenga uyu. Pukuta musodzi cheke dzoramba uchichema handiti ka. Iye ndoda iwewe wanzwa. Ndiwe wega wanzwa. Iye usacheme wanzwa. Ah, Nai usacheme anopenga. Usadzoke kuno kuwanzwa. Kuzvambura zvakaomarara. Kuzvambura. Iye iwe ndiwe wega. Nai ndiwe wandinoda. Nai ndiwe wandinoda iwe usambofurira basa rese nevamwe vanhu handiti ka. Iye handi. Ah. Nai akunzwa nzara baby dai wambosungwa moyo ndibikira wanzwa. Ukwanisa kubika here kana ndobika nini? Eh? Ndobika nini? Ah, tisumuka tine tese mumba kana kusiya panapa uchiti wega. Sumuka panapa tine tese mumba. Vai. Ndinamaisa nemukadzi wangu akanaka dai. Keep, keep, keep. Oh, oh. Iyo, pinda mukati, iyo, pinda mukati. Pinda mukati, nai. Keep, keep, keep. Iwe, ukuende ipo, ipo. Wanza mukati, iwe, iwe. Mkoma mkoma. Ah, mukuteka ipapo. Ah. Kunjiwe. Ndini zvangu. Yes. Chiko ichocho. Ndikumbofida huku. Huku? Yeah. Unodzifida sei? Iwa zvimwe zvandikuita. Ko Harare mamusazvijaira ka izvi. Ndo zvatenge chiita kuno. Hey. Zvatenge chiita kuno. Zviri sei? Oh. Kuya futi huku. Aya aya madrugs aya. Ndo madrugs acho ayo. Eh, ndo madrugs. Aiwa ndine zvinhu zvangu pamusha panapa. Asi ka ndine kanyaya. Paine kanyaya. Unokushuwa kanyaya kako kane musoro. Ah, unongoziva hapana. Asi hanzvadzi yangu handizokuti eh dzavo kanyaya. Ah. Asi ye mukadzi wako bho here uyu? Tatongoitawo zviripo. Eh, tongoti bho, ndakutongoitawo zviripo kuzi inini chii? Ndindakaita sei ndindakamutsvaga ka ndingazotenge ndongo wati chiwe. Iwewe usati wanga wakadyiswa iwewe. Mukadzi ndozvangopo ndozvangopo. Mamarriage mangana anorambwa muraini munomu. Vanhu vachirambwa vachirambwa vachirambwa. Nenhau dzekuti havazvari. Iwewe wako chembere ndiye wazoda kuchengeta. Aiwa but asikana handingarambika mukadzi aripo ikaona nyaya yekuti chi eh hazvari kozi chi handisati ndane pekutangira ndongomuramba asati nane pekutangira. Haisitombori nyaya ipapo. Eh. Totsvaga chibhebhi. Haisitombori nyaya iyoyo. Iwe kudhorobha kwese kumabhebhi akazara even kana muruzevha munomu vakazara mabhebhi wondiudza chembere yako iyoyo ndiyo yega. Ko kudhorobha nei namboenda neko nhai hanzvadzi inesina mari yekuendesa ikoko. Anodaro achiti akazoramba chingochema. Saka wati uchaita sei? Tsvaga mumwe. Ndomutsvagepi ko asikana? Ruzevha. Ndosangana naye saka iyeyu kuti ndizotsvaga mumwe. Muruzevha mese makazara vanhu. Iyo chembere yako isingazvare pamwe matambudziko ese kutambudzika kwese kwatiri kuita munomu ndiye. Hauziye kwaakabva. Ah, ndongokutaura chokwadi ngodzana. Kozi ndikutoona pfuma yangu isengeka. Mama kazara meso mukamu. Muchiti tsuro madrugs, madrugs aisvika zviguma 80. Zvanga zvakawanda imomo muhuku andikuona. Jongwe ndasara newanze aisvika ma 6 majongwe. Tekesa ndine hobho imomo. Hausi kuona ndichikuita zvisina chinhu ndasara nezvinhu zvishoma andikuzviona. Ah, iye ndo inonzi mhepo yamakatiisira mumusha iyo. Imi munhu asina ama yezi mangani. Mungori naye musikana iye. Ah, zvadzi ndichikudai mauya nenyaya yakanaka. Avatofanira kuzvigadzirisa saka imi mukuti ndichapaita sei? Aiwa. Hatiite plan yemunhu mukadzi. Aiwa but ndimi makutonditsvagira because inini Aiwa ka. Inini ndinenge ndichitsvaga neukoko. Ndichitsvaga tsvaga. Munombota muchinzwikwa mira mira. Ndinenge ndichitsvaga tsvaga neukoko. Iwe uchitsvaga tsvaga neukoko. Iwe kana waona ndoku wondirakidza. Aiwa but imimi ndimi mane nyaya yenyu ka nditsvagire ka quality ka. Obvious kuti hapana panichatanga nengowana ka. Ndongonongowana waunenge usingadiwe. Iwe ukatsvaga tsvaga ndichitsvaga tsvaga. Iri dhiri redu tiri two inini newe. Adika. Eh, aiwa ndakuda zvamwe aiwa saka rega nemhumi achamboona. Eh, Asi hapana kuzviziva mukadzi wako. Koza akazviziva haade futi kufa akandiona. Iri dhiti yatati tuka iri. Eh, aiwa but ndichamboona. Chaita zvekuti ndizvigadzirise. Iwe chienda uone. Kana iwe alright, kana iwe usingadi kuti aende ka. Chingotsvaga mumwe auye. Panogona kungoita two. Hatinozviendla. Ah. Unonomba kunomesera. Nditsvaga two. Wancheketwa nei? Iyo kachembere yako iyoyi. Utsvaga imwe inozvara. Ah, asikana ka. Ah, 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 muzungu zvamakutaura izvi. Aiwa ndozvikwanisa. Aiwa ndozvikwanisa. Iwe wakadzi two anoremba ka. Unoita barika. Eka, iwe vakadzi two. Unongoti tongo batanidza batanidza. Tika tika jaksi one nhasi todya. Hapana. Inosvika pakupera kapfuma yachona. Ah, ndichiri mwana mudiki asi ah, hanzvadzi munondida here nini? Unondida barika ndichiri mwana mudiki kudai. Saka iwe ngomwa yako one unoida. Oti apa udotsvaga mumwe mukadzi. Apa ngomwa yako kuti uiendese futi kumusha hazviite. Chitongogara navo sha. Ah, ndoita zvebarika. Ah, ah. Chitongoshingirira. Handina kungoita kana iwe uchindibatsira handi uchadzokera late late kuHarare uko. Ini nekudzokera ndikutodzokera kozi hazvi kunoka ndingambozvikwanisi. Ah, naye asi kana unondisira inonzi chi barika iri ndiri ndega pana ndozvikwanisa sei pamusha pana pandega. Iwe unotoziva kuti uyu ko hachatondifarire ipapo. Hameno umwewo uchatsvaga maybe pamwe tichawirirana. Asi inini ndinodzokera hangu kudhorobha pamwe ndingakwanise kunokutsvagire tsvagire zvimari zvekuti mudi mukwanise kugara kunoko. Iya kana wadaro asi ndichambofunga kuza aiwa ah aiwa barika ndiri mwana mudiki ii hanzvadzi ndinzwiwo tsitsi ndiri mwana mudiki. Aiwa iwe ufunge iwewe. Ukuti pana patogonosvikirwa. Inini ka rega ndichienda ndinodai dai dai dai. Iwe chisara ndiko. Uchitesa hameno zvinhu zvako zvokuita sei ikoko uchifidha fidha ini ndakuenda. Kozi mukadzi wako akazotisvikira panapa ii ini nezvekuvengwa handidi. Iwe eh, enda wakadai soni angari uku enda wakadai soni ndikoni ine kufidha uku. Endai asikana endai. Nguva dzatinosangana panapa haasati ambononoka kudai mukati achiri kuuya hameno rega ndimbomira mira ndichitsvaga huni dzangu ndichigadzira huni dzangu huni idzi ndakadzitema dzadziri nematemera ndakadzita musoro ndakatema kati yashinga achiri kuuya e nasanyanyononoka dzatinotsangana panapa haasati ambononoka kudai Ah, Zviri seiko Sawira? Sawira, Sawira. Taura Sawira. Ndine hombe yandinayo. Mai, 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 mai. Una hombe here Sawira? Sidira kuno, sidirai kuno. Watiko Sawira. Ndipire tinzwe Sawira uri kunonoka ndanonokerwa Sawira ndozviziva Sawira wangu kuti ukauya unenge une hombe Sawira. Sawira, Sawira. Unoziva kuti hombe yandinayo ka. Uzondoshayo ndoiparura seiko? Ah. Sawira uri kunonoka chingoti ga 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 ndigare ndaseka kana ichisekesa. Iwe munyika umu mudunhu medu umu. Sawira uri kutinonosa mhani Sawira tauraka Sawira chingoti tiga. Nditeme nayo Sawira. Unoziva kuti zvinonzi yanzi makuhwa anorowesa ka but isusu makuhwa edu aya kaya ndiona anga anotibhadhara chete. Taura hako Sawira. Unoziva uyu mfana uyu wokuroora ngomwa uyu ako akaroora kasingazvara ako eh, eh, anzi ani taedzwa imwe anzi ani kasisi kacho aka hanzvadzi yake ka anogara pamba pake chengetai waanogara naye ka wokubva kudhorobha uyu eh. ehe uye kudhorobha kupiko kaya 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 akagare kudhorobha usanyepe kaya akati hapana harare yakadaro hakuna harare zvinotaurwa ka usanyeperwe bhururu aita sei uchitaura nyaya yako anzi ani uyo antu ruregerero ruregerero mai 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 abatiwa naye antu ataedza uyu ari musvo musvo chiberekero mai Abatwa pai ko Sawira nasotaura nyaya yako hatisi kunzwisisa abatwa pai? Abatwa akarara nauyu chanzvadzi chake tayedzwa kaichi kuwanikidzwa Sahwira abatikidzwa mugumbezi ari musvo Sahwira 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 ari musvo chiberekerwa asina kana kusimira Wati Sahwira Saka chii chaitika rega ndikudze zvazoitika ipapo tayedzwa raita sei manje? Maiwe! Saka aitwa sei? Taedzwa aita sei? Haana kupondwa here ruregerero? Iwe iwe unoziva Taedzwa abuda mumba akabata chimupini. Mai mai ruregerero manje. Eh. Kufamba achifamba sawira. Unoziva kuti zvaita ruregerero. Abuda rapu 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 akatoshama akabatira hembe mumaoko. Uyo anofamba akasawira. Unoziva kuti ndanzwa tsitsi ndanzwa tsitsi ndakati iwe ndakati vakomana iwe munhu azorohwa here uyu mai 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 ari musu ari musu kuri acho achakatotsvaka imbwa imbwa kumashure nembwa nembwa apa munhu asina kupfeka iwe iwe imwe tomupotsa yada kuuma gumbo iri iwe iwe kutosikiza kudai ah kanzadzi kako kaike kanodherera kaike kapedzwa nemafudza mombe ese muraini muno mukaike panze zvapo hapana nezviripo paya ndakazviona inini ende ndayedzwa yacho ndakatonzwa kuti futi anenge anotomborara nako kahanzvadzi kake kuti ah, usazozvitaura asi ndikutokutaura iye ane mukadzi mumba ah, zvine basa re hanzi anotomborara vese pa unoti shanje dzaanomuitira dziya dziya ndedzei chiki dzaanobva aita dziya dziya unoti ndedzei dziya ndakazviona inini vese vanorara vese kambwa kaya kaya hapana nezviripo paya kaya kana uchitodawo newe sahwira unogona kutopinda nako kaya kaya ndikutaurira sahwira zvekufa inini ii ndisiyasahwira zvekufa inini zvimwe ndezvekumboedza kasahwira nditwa kungotambisa tambisa uchiedza ko iwe ko ungandiudze kuti mukadzi wauyu aingomwa ndakatozvinzwira kaipo paya apa kai kuti azvare mukadzi wake uyu mukadzi watedzwa iye mukadzi watedzwa aiwa uzvizive here kuti haana chibereko uya ndakatozvinzwira musi wakamhanyisa chake chanzi chakadyiwa nembwa kumusha kwavo hanzi kunoroiwa kwete zvekuti hanzi amai vake vanoroya vanoroya vanopisa neuroyi mai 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 hanzi vana vavo vese ndozvavanoitwa saka ndiona uchatiwana hauzvizive here sawira tiwana twese nezvibereko zvevanhu vese vanotambudzika nezvibereko mumadunhu mese muno ndiwo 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 ah, ah. asi nhai sawira hmm? ko tadii kusvika ikoko tamboona kuti kuri sei izvozvo kuti masaisai akamira sei tonge tonge tine zvatiri kudawo kana zvatinoda kubvunza timbonatsoona tinatsobata dotcom tinatsoona kuti zviri kufamba sei pamusha ona chisawira eh. panguva idzodzo dzazvaitika eh. ndandakatomira pachigwenzi ndatokudemba ndikati sawira wangu ari kupi kongosina foni here dai watora vhidhiyo sawira wangu ndopaunononokera zvinhu ndinodambudziko rako sawira aiwa unofanira kukasikira zvinhu nyaya dzakadai idzi unofanira kundiratidza une une naso rine umbowo hwakakwana sahwira kuti kana takufambisa bepa eh, eh, information eh, handei sahwira hande sahwira handeiaiwa kana handei tinodeedzera tiri kuroad handei hande sahwira Mvura inonaya here gore rino mudzimai wangu? Ah, ingambotadzi nemana nekupisa kwakuri kuita uko. Hmm, vanhu vari mudunhu munomuka vari kukanganisa zvakaipa, vari kutadza. Ah, mvura inonaya musatye henyu. Inonaya? Mm. Marimiro andoda kuita. Mm. Haati kufanira kurima. Zvekurasisa vavengi chaivo. Zvekurasisa vavengi ka? Mm. Iya, kuza tifanira kuoneka zvinokumbira zvibage kona regerera kwanani uko. Mm. Tofanira kuita zvinhu zvedu. Tichizviitira zvinhu zvedu tega. Akunyatso kutengera mbeu unofanira kurima chii iwewe? Nzungu kunyanya. Nzungu kunyanya? Mm. Mm, unosadzigona here? Ah, nzungu dzinonetsa here? Jecha redu iri rinotoda nyimo, masunflower futi. Handiti ka ne ne beans. Beans ndo favorite yangu unozviziva ngaunda beans ndodzifarira. Chibage chibage zvagara tinorima. Ah, obvious. Chibage obvious. Ndo ndo chatinotofanira totanga kutorima chibage. Tasatorima chibage todyei chibage ndokutoti kurima. Ah, shuwa kozi ndoraramuka. Hupfu ka hupfu sadza. Isusu varume tinge tanyatsoona simba rekuita zvakawanda tichidya. Kana mazvimbirwa nesadza. Ngari munhu andoda here sweet love wangu. Noda uchimbopuri sweet hati wako tundebvu kani. Eh, noda uchimbopuri eh, nobva bata pasi kutonge. Hmm? Zvishoma zviripo izvo zvikandiva. Zvishoma zviripo izvo tomboshanda nezviripo izvo. Ah, kunyaya yacho ndeyei? Eh, dzinomukura nekubatwa kani. Kubatwa kani. Asitatu wangu. Handikuona iwo ndinotori pamwoyo sona. Ndakaramba zvese zvakataurwa ne nehanzvadzi yangu ndakati aiwa siya ndidane namagogo wangu iwawo. Iwo ndinotori pamwoyo saka iwe unofanira kuita zvanenge ndichidawo. Baby, watobvuma kuti ndiri magogo. Hmm, kwangotaurawo ah. otherwise akasema kuona kutosvika twangu kwangotaurawo hmm, ndozvamune muchiita kana hanzvadzi yenyu muchinditaura masangana muri vaviri ikoko aiwa ndakangutaurawo aripo kungoti zvipfuure kanotaurisa kakaike oh. hmm, kanotaurisa kanotoita chita sepapa kanotaurisa nokana kabudikira kane makuhwa kaomara kanzvadzi kangu kaike Amen, ati ndimi munoraira mwana mai enye. Sati azomura ko nini ndiri mai wake ndofanira kumuraira. Iye hanzvadzi yako kai mukaita zvekutamba kachamitiswa zvinhu zvenyu. Mitiswa ko handi anongochengeta unogara wese nemurume wake. Ibva yapa. But baby. Chii kuna iye baby? Ndakangokura hangu regerero nekusakuitira mwana pandiri kuita. Haa ipapa ndikwanisa kukuregerera. Ndikwanise kukuregerera panyaya iyo. Ko chii pamwe unenge uchiti problem yangu pamwe ndiwe. Aiwa ah ko ini kuita problem yangu chii? Ini ndakamboita mukadzi wekutanga but hazvombooneka ndatanga kutozvionera pauri. Wo watomboita mukadzi wekutanga ko sei wanga usinondiudza? Ndangoti ndichazokuudza kana ndatokuudza here papa. One kuti ndazotaura nyaya yangu chikumbira regerero pawazotaura nyaya yako. Ah, saka wakutanga kunditira hasha nenchikuudza ndozviripo. Handatokuudza so iwe wakutofanira kungozvitambirawo zviripo izvozvo. Nyaya yako handisi kumbozvibvuma zvawakutaura. Ah, ewe rege tingosiyana nayo sezvo iriyo nyaya yatisiri kuya tikutaura nezvayo. Mm, handisi kumbobvumirana nazvo izvi. Kozi ndotosvika pakuchembera kandisina mwana ka. Ndichingoti hee wakabvira kudhara uchingozvitaura ah, pawakabvirira uchingoti zvichaita zvichaita. 9 years dzakwana 9 years idzi 9 years idzi dzakwana idzi isina kana mwana aiwa ah, pataregerera ndombouya papa aiwa ah. ruregerero reiko ndinobvuma chii papa ah. Kana nguva yamwari yakwana zvichango aiwa nguva yamwari pa 9 years mwari anenge achita kuda kwavo aiwa mwari anenge achita kuda kwavo chirudzi waona kupi mwari vachita kuda kwavo papa waona kupi vachitaura izvozvo kuti kuda kwavo ah 9 years aiwa ndingatotsvaga mumwe mukadzi ndozvandakutora next next step yandichatoita papa ah baby mumwe mukadzi aiwa ndozvandatotaura izvozvo ndo next plan yandatofungawo iyoyi utoona zvichiita ah zvinotoita so unoita vakadzi vangani mulife mako iyoyo nematuka muno eh anti wati wakamboita mumwe wekutanga tete atu ayo kutanga ko ndichigara naye handakaramba naye ah iwe handiti uyu akaenda kumba kwamai wake uyu ndakutofunga kuti abarika ava sei unenge uripo patuyo awawo Ndina tichitozogarisana zvakanaka pasina kana kurwa kana kunetsana. Zvekuti kunini ndine zvinhu zvangu kanini. Tongogara zviripo izvozvo. Ah, ameno itai zvamune mafunga asi ndikundirwadzisa. Ah, ndokurwadzisa nei? Ko ndiri kunzi ndikukuramba here kana unenge uripo? Kuona zvichiita here izvozvo? Eh, ndozvo zvandatotaura. Ah, ah, hakuna zvakadaro. Ah, hakuna zvakadaro. Handikwanisi kugara ne Unorambirani panapa? Namainini panapa ini. Unorambirani panapa? Iwe wantu ndinotorambira iwewe. Iwe usiri kuzvara. Iwe usiri kuzvara. Ah, iwe. Nguva yaMwari isati yakwana, ichakwana ndichazvara. Nguva yaMwari? Pa 9 years, nguva yaMwari. Iwe 9 years Nguva yaMwari, nguva yaMwari. 15 years, ma 20 years. Ah, usaka unoda ndite 15 years ndisina mwana ndosvika pakufa pakuchembera ndisina mwana. Ndingoti he he uyu. Asi panapa hapana mukadzi wechitwa. Ah, mheno kana iri imba yako. Kana uri unoenda kubasa. Kana iri imba yako. Eh, ini ndataura zvandataura. Ndakutsvaga mumwe mukadzi wechitu. Ndozvamatofunga. Ndozvamatofunga. Zvangu ini. Asi murume anondidareko naye chii chandakatadza inini chii chandamukanganisira? Mwari dai mangondipawo mwana wedu ndagona kugeza nemurume wangu zvakanaka. Pamwe hasi kunyatso kunzwa, regai nyatso kukwidza muridzo ndinyatso kudeedzeresa. Pamusha panapa ndikushanda kunge dhongi panapa. Ananeta, chenesai chenesai yadi. Chenesai yadi. panapa bhebhi wangu ndachiva kuti unozotsva nezuva kozi kuri kupisa nhasi. Unotombogara uri mumba zuva kwangu sina. Zvinotooneka kuti kwawaigara ka bhebhi kana gandi rako gandi rako riri kuoneka kuti a rakachinja a rakachinja uri kuita kunge mukidza kunge mukaradhi. Eh? Sure here? Ah, rakachinja bhebhi. Ah, hapana apa kungogara mumba chete. Ii, kuti udaro Ndazviona ka kozi ndambouya ndichikutsvaga ka. Uchinitsvaga ko? Panga pakarara pongo uchitsvaira uko. Kana ndatombozviona ini kana kutombokunzwa. Ndazotiza ndaona mukoma wako akumuka ka. Ndobva ndazotiza waona. Hameno kuti chii chazoitika ndangoona kuti ndambotokuridzira koti koti but iwe unondinzwa sei baby. Handina kana kutokumbokunzwa ini kana even kana mukoma wangu vanenge vasina kutombokunzwa. Kozi dai vanga vakunzwa. Aida tandapinda pama1 saya ndakazosara ndichipinda musi. Wakaswera uchipinda pama1 here zuva rero? Ndakapinda pama1 zvisingaiti ndakarohwa. Sadaro. Inzwa kuti pana pandarohwa pandakana kuzvijaira. Unokwara. Anombokwara hangu. Sadaro wakarohwa pai? Plus papa ne time kapa ndandatopora hangu ini. Ungotopora. Zvishuwa ndaifunga chiti wakakwara. Anombonyanyokwara ini. Kozi handidi kuti ungorohwa rohwa. Ini handi wakaona kuti andimbokurowe bhebhi wangu. Ndimbokurowe. Ah but madera ndokuita bhebhi wangu. Sure here mudiwa. Ah ndokuita zvisingaiti. Ah, asi mudiwa wangu. Ukuziyei? Iwe unoti mukoma wangu awa. Ndakavaudza ndikavaudza ndikavaudza ndikati mukadzi wenyu uyo haaite wewe. Titotsvagai zvenyu mumwe kuri kutorongwa zvebarika zvototi pamwe mukadzi angona kutoya nhasi. Zvebarika? Ah, vari kutoronga barika? Eya, ndindatototi zviitwe kozi haa iye mukadzi wouya uya iyo chembere yava iya isingazvare iya. Sadaro. But handi mwana inguva yemwari ine. Nguva yamwari kuita sei kwachane mayezi mangani ariko kumba kwedu uko tinotonge takangotora munhu kuti timupfuye asingatibariro vana. Hakuna mhepo here kumba kwenyu mbe? Ah, nezvine zvingoitika kumba kwedu uko handichatonzwisisi pamwe ndiani toonzisa mhepo mumusha medu. Usadaro usadaro. Ah, but nyange ukaita barika ka isu havambofi vakatiparadzanisa pe. Ah, sure. Madiri acho ndokuita ka. Iha. Ndofunga unongozviona kana kamuiro kandazoita panapa kana kamuiro kandaita unongozviona iwe baby kuti ndakauya ndikakutsvaga and pandakaona mukoma wako ah, usuketa sporo yandakarova ipapo baby. Ah, ndakatiza ndati ndakaita kurova inonzi marathon kutiza zvekuti ndakatoshaya kuti mudiwa wangu haana kunzwa kana kodi yangu sei. Handanomboinzwa ini unoti dai ndakainzwa dai ndisombokudaira here dai ndakatokudaira ini kozi madira andinotokuitawo. Wangu ndine zvihombe zvandandakakurongera ndandakuigira something. Undigire chii? Baby. Wona nhasi handina asi ndandakuigira something pandauya ndikutsvaga apa pablazi wako pandasvika wakarara uchitsvaira Saka makuseni. waregere kuuya nazvo izvezvi handiti watondigire here? Eh, ndezvekudya here baby because ii ndoda kudya ini ii ndezvekudya. Baby uchange unokarawo futi iwe. Handi munhu wese agara anoda kudya here? Eh, munhu wese anoda kudya but ungabva wataura zvechikafu tichitunde so. Saka ndizvei? Mashoko erudo baby, ndakuvigira rudo chete baby. Rudo. Sure. Zvishuwa baby. Ungati ndakuvigira chii inini semukomana wako, semudiwa wako so. Baby wangu wekugeto. Hapana. Apa ndakazviwanira. Ndida. Ruzviziva? Zvishuwa baby, apa ndakazviwanira apa apa ndakazviwanira chimoko changu apa. Hmm? Pretty girl. Kana neniwo ndakazviwanira mukomana wangu anondida. Sure. Eh, Ii, usadaro baby, chimbonisimailira tonomborwa smile. Ah. baby ndozvazvinoitwa here? Ndonakidzwa nesmile yako. Unozoti chi ndikaswera ndisina kuona smile yako ka handitombofari kana kuita sei. Handitombofari baby. Unoda Uko kungotaurawo. ah baby madida acho ndokuita. Handitombodi kuswera ndisina kuona faro wako. Smile yako ka inongondita bo. Ukaona ndosaka ndati ini newe ka nyangwe zvikaita sei mukoma wako hambofa vatiparadzanisa baby. Hambofa vatiparadzanisa kunyange wakaita barika wakaita vakadzi tu hambofa vatiparadzanisa. Saka pawanga uchienda kupi? Unofanira ndichikudza musoro kune tombonotsvaga kuti ndingaone chekudya here musoro ko kumatakeshop eukoko. Baby ndambokuudza iwewe unoda kudyisa zitereke. Kugeto ndo zvamaiita here zvino baby? Kana manice foods. Usadaro baby. Chikafu chafuta chikafu. Usadaro saka ngadzinge ndokwana ndichitoendawo futi kumatakeshop ikoko. Ndopamusha panapa. Kwese kusvika uko uko. Ndakona kune miti dzese. Ndikuzvindike ndechangu icho. Apo ndikona ndoripira chibage apa apo pandipe nyimo. But baby ini nangu munda ndipinda. Hausatye ari panopinda munda hausazvitye. Ari usatye ndiyasana wangu webasa anopinda munda. Apa ndaita musafenzi but ndakazova mari yacho nayo. Ndowaswera ndaswera ndaswera bo inonzi chii uyu ndiwo mukadzi wamwana yekutaura kuti ndichatukura paipai ikaka saka mama tichite sei nako ikaka kai kamukadzi kenyu unganakira nene musikana uyu iwewe mutoona kari kasvini here ameno izvo zvazvako kanotogona kutoshanda mumundi here aka iwe kachingomwa ndiwe unofanira kushanda kamumunda mumu inini Ndo basa rako eh iwewe ndozvandakaita panapa eh una kana kaskini kachina kuglowa glowa ko ungasvika baba chigara chako chitenga chidewe chichi tasaona ah tasana kunaka wo chete wote ah nai usanyepero zvako anoda kuparadza musha wangu newe ah Manje ndatouya. iwe baby ichi ndochingomwa ichi chanana kambokudza kuti chinenge chingondiyemera chiriko kumba kuchimbuya ichi chanambokudza unofa mari yangu yakuda kuti iye ndicho chingomwa ichi ausati ngomwa yacho kachingomwa ichi hakuna chipesi chachimwa munhu atanga basi tanga madya fishi mbishi Eh, usandoti tatoti aiwa ndiganigare ndaita sei Anyenda imba yazobara inove ndimwe ndichishanda munda imba yazobara ndipika baby Eh, zvese une kundibikira anoita sei ona iwo yadhi unofanira kungochenesa chenesa hey hey iyo mbuya yadhi unofanira mbuya ndiani mbuya ndiani mbuya iwewe unonga kakuti Alright, asina zvandafana pandiani. Eh, tasaone aiwa tasaone kaswiti sikitini kangu aka tasaone unosvikira apa unosvikira apa uchiswera uchiswera kangu hey hey undikwanire iwe undikwanire iwe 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 rutendo rutendo iwe rutendo iwe aya pane vanhu vari pamusha panapa iwe rutendo iwe iwe ndiswera mukadzi wangu iwe rutendo rutendo ndiswera mukadzi wangu ndiswera mukadzi wangu rutendo iwe ndiswera mukadzi wangu iwe iwe kakwana here iwe wakakwana here wakakwana here undikwanire ukurova kuzvinzwa ukuzvinzwa ukuzvinzwa wada kuenda kumba kwenyu ukuzvinzwa ukurova ndokurova wada kuenda kumba kwenyu ukuzvinzwa ndokurova kuzvinzwa ende zvako bebe mumba pinda pinda zvako gara panze ipapo wasinzwa ukuzvamura iwe ukuzvinzwa Chikwa chandakatadza naye Mwari. Ndozvamakandisikira kuti nditambudzike here? Uite sei kona Sawira? Ongerezi yangu. Ha, panapa uite sei? Iwe. Zvakaneta Sawira, tipire tinzwe. Ndoziva kuti unenge ungori nenyaya Sawira. Haushaye kanyaya, haushaye wewe. Watanga, watanga. Aiwa kani Sawira, ndiudze kana pane iripo ndiudze. Oh, patoona kasanda kuudza ka. Ndikumbira kafevha kadiki diki chete. Kei kona Sawira? Kuti ukangondudza zvinhu izvozvo chete. Ah, latest yese ndikutokuudza. Aiwa, zvese zvaunoda ndoita Sawira. Oh. Taura tinzwe. Patoona ka. But usazondikumbukira kana kundimaka. Ndo problem yako. Ndikangotanga kukumaka here nhai Sawira, ndichikumakira ichi. Uri mumwe wangu, iwe ndi uri up, up. Pakati kati. Alright bo. Patoona ka iwewe. Nyatsonditaurira Sawira kuti hameno kuti kundivanza here kana kuti unoita zvako secret. Mamwe makuhwa ese tinoita tinoita. But une chinhu one chaunondivanza Sawira. Ah, Sawira, ukati ndinokuvanza zvinhu ka, wakutotaura zvekunyepa ipapo. Ndakakuvanza papi? Ndepapi pasina kukubudira pachena? Nasotaura Sawira wangu, sununguka. Alright, iwewe ka toita madhirisi atinoita isusu madhiri akawanda makuhwa tichinyewa tichiita sei Eka. but hausati wambonditaurirawo kana kuti ini ndione kana kuti kunzwa kuti iwewe zverudo izvi Unomboitawo zverudo here? Haa, ikoko siyana nako sahwira, hazvina kana basa zvawakuda kubvunza izvi sahwira. Ikoko siyana nako sahwira. Inini handiti zvekudanana danana handiko ikoko sahwira. Kuroorwa cheko cheko haude. Wanga uchindida here sahwira? Asi unondida? Eh, ya ya ya, haisi nhau yacho. But zvinogona kuzongopinda nepamwe handiti. But asi iwewe. Iwewe. Taura nyaya yako. Chindiudza. Asi kudzinza kwenyu kwakarombiwa kana kuti wakagadzirwa kana kuti ushereketwa uripo kuti Asi nhasi waingira inini. Maya. Ayo nhasi unoenda. Maya. Mazuva ese tinositaura nyaya dzedu dzese dzevamwe vanhu wese ava tichiwirirana. Tarira kwawakuenda. Wakutanga kuda kubatana batana nezvedzinza rangu. Wakuda kuti aiwa nyaya yangu yekuroorwa siyana nayo. Siyana nayo nyaya yangu yekuroorwa. Ndiri kuroorwa. Ende kunyangwe ndikaroorwa handidi kuroorwa netype dzinenge dzenyu idzi. Type yetumafudza mombe tufudza mombe tokaita semi utu. Haa out kwandiri handidi kana kutoona. Ndiri kutotaimira vana vekwagutsa ava pavari kuuya paChristmas ndo pandiri kuda kutopinda ipapo. Kwete type yenyu iyi. Aiwa ndosaka haa zvemuno zveturudo twemuno mutu. Turudo twekutungana kwembudzi utu. Aiwa tulavhu twe fake fake turi muno mudunhu umu. Aiwa twekunyeperana nandidi. Haa sawira sawira. Wabva wandidzikisira kudaro here? Alright, it's fine. Chinoitika ndechekuti inzwa unzika. Chinoitika ndechekuti mumadzinza hongu mune zvinhu zviitika. Unoziva kuti inini dzimwe nguva ndiri kumba uko. Ini nditi ndisahwira ndichisvika paari ndinomukanda shoko. Ndichisvika panapa. Chibva wamira, wamira. Nhasi nditarisa. Kutoora moyo. Nhasi nditarisa sahwira. Tarisa zvandiri, tarisa zvandiri sahwira. Ndinodanana newe iwe. Alright, ah, bo. Alright, ko ndawo pakanaka 1000 kemazeti. Ah. Hauna kana sendi iwe zviri zvemari nyarara. Taura yawauya nayo nhasi. Alright, ah. Ndipire yawauya nayo. Kwete kuda kurasa uku wako ndokunonzi kurasa nyaya kwawako. Alright, unozoitaura. Ko ndine hombe yandikanzwa. Iti desa hwira kutononoka. Aka. Iwe Aiwa, ndinozondiziva kuti makuwa ndiri munhu wechikomana asazvide. Isusu iwe neni ropa redu vakatowirirana igedye gedye. Tinonzwanana manje. Ko inzwa unzi. Ichi chimfana cheche chekukadzi ngomwa ichi asi chayedzwa. Eh. Aita sei futi tayedzwa nhasi? Abura futi hombe. Iwe kwaburwa idzva zvakaoma. Chiiko sahwira taura rungotsenga tsenga mukanwa taura asi nyaya yacho inonyadzisa here ndeyani nyaya iyi? Nyadzise maya. Eh. Mbana unonzi tayedzwa. Eh. Ah, avhura hombe unyoro huno. Futi. Kwaitikei futi? Handizivi kuti mupfanha iyoyo yakajisiwa here kana kuti chii. Eh. Ah, kwauya mumwe mukadzi mutsva. Yeah? Taidzwa muhombe. Iwe. Ane iwe. chibarika. Nezera rake iro riya. Apa kamwana ana ufunge. Kachibuda mukaka pamhuno katova nebarika. Hameno Iro akakura rombe iroro. Ivo vana vakadzi vanenge vachimboonekwa vachida vanhu vakatype dzana taidzwa ichi. Hameno ine kuzandika. Ipapa nzara ipapa. Ah, apa banana chiripo musha paya ndinotsvaga chikafuta chokumbira. Raini rese hapana asingazviziva kuti mukadzi wataidzwa anofamba achikumbira achipemha chikafu tanzwa nekukumbirwa shuga nezvese hapana chaanenge ainacho oita mukadzi wechitu anomupei unoona kuti ndofungidzira kuti kudii ndofungira kuti anenge anoda kufikisa akakagara karipo akakuti ndakangoma akabereke asi musiye aro rimwe mukadzi aka hapana zvakanoita kaka ana yamuro mumusha akakudze dzinza kaka kakadya chibereko azoenda rimwe wacho wagara aripo Ah, mheno zvake rega atore vanozvara. Ah, asi sahwira. Handiti? Gore rino nyaya dzese dziri pataedzwa. Iwe, iwe unoziva ka zuro ndizuro kahanzvadzi kake kakabatwa mugumbeze nemunhu. Nhasi iye abura hombe ane mumwe mukadzi. Mukadzi wechitu. Unoziva kuti kudii? Nenzara tsvuku iri pamusha paka. Mukadzi wacho uchamuona zvaakaita. Kasvine. Kasvine rasi. Amai, amai, amai. Iwe. Mahobi. Ah, kana kuri kuti anzi matwins kuti anokwana papaika. Ndezvekutoshingira kana kuti one wacho. Ah, ameno. Uchazokaonawo but iwe. Ameno ungochenda kupa. Kunozo iwe. Ndaitofamba famba hangu ndichitokutsvaga tsvaga ndichida kutongosangana newe ndichitongoda kunzwa kuti zvakamira sei zvakamira sei. Oh, kaletetsikani nako nhasi but hazvizozonyanya kupinda mazviri unozo pedzera wato. Aiwa ndotosvika ipapo ndoda kutokuzvionera ndega kuti kari sei. But wo inzo unzawira. Eh. Ah, ini unganditedzerere ndiri kuno mafanisi kai. Eh. Pane panhau yana chikudziye kukuda yaya. Ah, kana. Iwewe unondirasa nyaya wako. Pane mumwe munhu akutokuda. Munhu upi? Ah. Chipi? Karipo saka nga like a beteni akanzwisika Ah, kapi taura pazita vanhu vese hapana munhu asingazive mudunhu muno mutaura une munhu wako Ona iwewe. chi nyaya yoga. Ndokuziva. Nyaya yoga. Eh. Ah, bo tozoitaura inini. Amene unoperekedza. Handiendi But kusvika hangu apa. ukudiwa iwewe. Naniko? Aiwa, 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 aiwa. Nyaya dzekuti ina handidi zvekudanana. Ndafara zvangu mwana sina uri Ndiri bho. Bho zvekuti? Eh, ndiri bho. Asi zvikunyatso kuoneka. Ko apa uri kuenda kupi? Handiti muti unonoti ndoda kutsvaga huni. Oh, uri kumbotsvaga tsvaga huni zvako? Eh, yangu. Oh, ah, ndinongokubetsera. Kuzi ah, ndinoti tepi yako iyi ungabva watsvaga huni wega here mwanasikana? Ndogona hangu. Sure. Oh, ah, ukaona inda ndati ndikubetsere kozi inini unogona kungorumwa nenyoka kozi ndini ndotoziva masango acho iwe uri munyowani. Asi naye mukwasha anga ndotora ndogona. Ndoziva kuti unogona but ukuona kuti chi ah, tepi yako ika inokodzera sha ndotokuita muroora wamai vangu pe. Asi unondishura. Zvishuwa unoona kuti iwewe ka ndobva ndakutora ka Eh. uri kuona kuti mudhara wangu Eh. ndiye sabhuku munomu ka mudunhu mese munomu. Sure. Ah, mudhara wangu ndiye munhu anopa vanhu minda yese malenzi muno ndiye munhu anopa vanhu mudhara wangu zvishuwa mudhara wangu anopisa anopisa zvisingaiti zvekutoti ipapapa pawangochitoti kutsvaga unika ndanga chitoti tikubetsereka ndichokuendesa kwadzinowanika waona dzinowanika neche uko uko Zvekutsvaga huni zvazvimwe. Panyaya yako yongo uchitaura yekuti uda kuti ndiite murorome wako apa kapa. Ini ndiri mukadzi wemunhu ini. Ah, tepi yako ingaita mukadzi wemunhu here? Ungaita mukadzi wemunhu nekunaka kwawakaita uku kutarisa uone kutsvuka kwawakaita. Ko ndotadza neiko kuita mukadzi wemunhu? Handiti izvezvi zvatongofanana ndiri mukadzi wemunhu. Usadaro sweetheart, ndiwe chete wandinoda sha. Wakaroorwa kupi? Ndiri mukadzi waTaedzwa wechituru. Mukadzi waTaedzwa? Uri pabarika? Eh. Ah, usadaro. Tepi yako ungabvuma kuendeswa pabarika here? Ah. Ko barika rine basa rei? Handiti Sha, zvangofanana haana kana ndinodiwa. basa Taedzwa uyo. Uri kuona kuti Taedzwa Eh. havasi kutobhadhara mari yemunda. Ndisu takavapa munda akati Taedzwa uyo. Ndisu Ah. takavapa munda. Sandotambura here Taedzwa? Haana kana chinhu Taedzwa uyo. Ndakuudza kuti mudhara wangu anopisa. Mudhara wangu ndiye sabhuku muno. Ndakutaurira. Kana uchingondida unongondiudza kuti unondida zvakanaka towirirana. Zvishuwa, Zvekuda baby. kuda kuda kudhisa dhisa murume wangu izvika izvi. Kana ndisi Ah, ah. shuwa baby. Takutopesana. Inini Unoenda muno. kuenda. Aiwa, ah ungaende wega kana ndangoti ndiende ndega. because- Saka chiregedza kudhisa dhisa Taedzwa. Taedzwa ngatimubuditse panyedzi. Ah, haana kana basa Taedzwa. Eh, Alright, haana ngati basa kwauri. Alright, ngatimusiye zvedu but chokwadi ndakuudza baby. Inini ndokuda mwoyo wangu, ndanakirwa newe, waiziva? Ah, moyo wangu ka. Ah, ndaita kuperera, kuita kupinda nemwoyo, chiponda mwoyo changu checho checho. Ndiwo ndoti kuti uite muroora wamama baby. Asi kumba hakuna ariko. Ah, padheni hapana kana munhu atomboripo baby. Chitobva kubarika uko waiziva? Uya padheni, padheni nditine yese. Ndobva ndakuitira zvese. Kana kumba ndokwanisa kutoroora zvakanaka. Ini ndiri mukwasha anobvisa kana mombe ka ndongopiwa namudhara wangu tarisaone makwai ana mudhara wangu mbudzi nechi ndakuudza anongonongoripisa vanhu kamumaraini ka vaivai vanenge vangotema tema miti pese pese handongochitoda notsvaga huni unogona kuenda kusikadiwe namudhara wangu ka ukaripa waiziva saka ndoda tokutipira waiziva baby tokutipira Sanga meno right, ndokudawo. Sure here baby Eh. sure sure Kana unokwanisa kundichengeta ka? aina ndingambotadze kuchengeta baby Eh, ndosaka ndati ndokudawo. moyo wangu wanzwa kuita kufara baby ndiri kunzwa manyukunyuku izvi but ona baby ina Asi ndokumbirawo chinhu wani. Usaita kuti murume wangu azvizive kuti ndozvatiri kuita. Aiwa uri kuona kuti chii zvinhu zvedu ka tongoita muchihwande hwande kana chikutora iwe baby ndokukutora muchinyarariro uri kuona wogara muimba yamambo baby da kuita vahosi waiziva wogara muimba yamambo sure baby wobva uku kwauri kuita uku uri kutobatwa ginya ndakuudza kuti ndisu takavapa munda ka havana kana chavainacho But handitangosiyana naTaedzwa ndisati ndaona kuti iwewe unondipa rudo rwakapfuura raTaedzwa here. Aiwa Saka- ndingakutadza nekukupa rudo mudiwa wangu. Sure. Ah, sure baby ndingakutadza nekukupa rudo. Okay. Saka apa paundibatsira ndinotsvaga huni dzangu apa wandiperekedza kumba ndiri. Kubatsira baby andingambotadza kubatsira unotsvaka huni zvidiki izvi ndokuna kuti kutemera ngoro yese yehuni ndobva ndauisa kuteni zvishuwa baby. Kanenge kane rudo. Rudo rwakawandisa ndiyo zvinondinetsa inini kungonzi neniwo ndokuda but pasina kana chigondiwa hake. Ah, oh, watanga. Tikasadaro. Ndandetonge munhu akachipa chipa here. Handiziva rudo rwacho iri. Hagi chete. Ehe, tobva taenda zvedu kana uchikuda hako kundipa nechodi. Aiwa, hada. Pamwe hagi chete. Chimoni pako hagi chete. Kechi2 mudiwa wangu. Apa ndakukwanisa kunokubetsera kutsvaga. Mombe dzangu hadzina kutombobatika izvo. Rure rure baba. Weda weda. Rure rure. Weda weda. Muchase weda weda. Muchase baba. Long time, long time. Long time chizi. Weda weda weda. Ah baba musadaro. Ah maruva. Ah maruva madhara. Dhara riri. Vanosoma kaziva vanhu vozambira yavera. Avo baba. Vanotsoma kaziva vanhu vazera. Anongotaura uyu, anongotaura uyu. Moita seko mudhara. Musadaro vakaziva vanhu matora mudhara chingotitira aisanzona murume rongoswera yakasheneruka mudhara tinoswera tichingotsenga matohwe atombo hapana nezvanoita kamatohwe aya Apatomborina vakadzi vevanhu vapi. svisvina ukaziva vanhu zvenyu achingotitira mudhara Hatina kana vakadzi vevanhu vatinenge wakanzwa nani kuyu. Hausadaro kaita kakunzwa wakavhura hombe kanzvadzi kamheno kanonzi taedzwa. Ndiye mfeso wacho here uyu? Ndiye Hausadaro, aiyo, iyo, wakanyanya shamwari, iwe. Ah kabhebi kangu keke. Kozoita sidokuanzani pane mukadzi akauya akaroorwa taedzwa kamunyamwani tokuziva yakamudhara unotsoma ukadzi vevanhu Ah ukuona kuti chii? Ah. Papa ukuona kuti chii? Taure. Ah takatopedza napo. Wakatopedzere mudhara. Ukuona kuti chii? Muchafa imi, ah, Chasvotoka Mazuva ano pachafiwa. Mazuva ano kuchafiwa ka. Unongopfeka mazuva ano kuchafiwa. Musadaro. Saka makatopedza mudhara. Ah uri kuona kuti chii? Ndakatosangana naye ka papa. Ndichibva ndatomuudza. kuti chii? Ndezvarini taure ndezvarini. Nezuro achienda kunotsvaga huni. Nezuro. Eh, achienda kunotsvaga huni. Pandakasangana naye uri kuona kuti chii? Ah, ndakabva ndatomuonesa mabhazi erudo chichi papa. Akutonitaurira kuti ye murume mukadzi wataedzwa, mukadzi wataedzwa uri kuona. Kuita sese hayi Ah, vanobva vangukata mama one but vanokatsa manje vanopedza manje Runyoka unoruziva here rushamwari? Ah, runyoka rwerwe hatoenda kwasekuru. Ah, kwasekuru unozira ku. tingotori rinyaya kwezvo vanhu kuvaviwa kuita amene pana kungopinda nomuri Waita seko wapinda nepachii. kuona imwe mombe anechimhanyisa Kutonga ngori pamasvosve chiko. Anzi anga ngori pamasvosve. Ah, ndiko eh ndikuona pane mapunda hausiwaedwa nehonye. pane panouriri ai ininiona uyanzani wererure ai uchimbobaya shamari pakashata nguva adotombobaiva tini weziada tombonoti Kana nguva dzacho manje ah Saka, ukuona kuti chii? Uri kuona kuti chii? Ndasina kupedza kukutaurira nyaya pandakasangana ka nemukadzi waTaedzwa. unonoka tachanga muchanga Uri kuona kuti mukadzi waTaedzwa? Ndikamutaurira ka ndikamuudza kuti mudhara wangu ndisabhuku. Ndakatomuudza kuti Taedzwa ndichitakamupa minda yese unongoziva kuti mudhara wangu. idzo dzinonyepa ka dzinonyepa Unongoziva kuti mudhara wangu- unongoziva kuti mudhara wangu anoita zvemarori. Unongoziva kuti mudhara wangu anoita zvemarori. Asi ndakamuudza kuti mudhara wangu ndisabhuku chii. Ndatomuudza kuti ndisine land yese munomu. Ndisitotopisa. chaita changa muchanga Haana kana basa Taedzwa. Saka wakapedza wakatopedza wakapedza sha ndakuzodameno mandadonhera muuriri Asi musataure nyaya iyi. ama isusu unongotiziva Musataure nyaya iyi. Musataure ha. mafiyare ipapo Weda weda. mombe dzokandirira mombe dzangu unongondiridzira ukoti Eh, but aiwa haikona zofambisa akanyaya. Haikona zofambisa akanyaya. Tokuzivai ka. Ah, tokuzivai. Ah, tokuzivai. Weda weda. Ampesa nomhanyisa. Iwe dzikama, dzikama. aiwa undidzikamiseko kune nyaya Dzikama utize nyaya wakadzikama iwe kana une nyaya. munondidzikamene kumhanya kwaindaita rofu hamuna mvura here Iyo chaiwe mvura yekuita sei kuyi kutora nyaya kukawanika. hamuna handingotitaura nyaya yangu zvisina ndasingosiya yangu ndangoisa mombe dzangu chi Said kudzisanwe chi dzisazodye minda yevanhu. Iwe bvoko uchivhura makombi. Eh kana chimhanya kaenda ngo ndoda kurumidza kudzokera. Naruregererwa. Ayo unoremerwa wewe. Tsekiwa. Nyarara unoremerwa. Ii, shamwari, Famba nemgenga anobhonga. 2 minutes wataurira. Unogara nokadzi, unogara nameguru. Titaura, titaura, titaura. Vanhu vanenge imi mati vadi kunzvimbo hatidi kufamba netuvanhu tunenge twakadai. Hatidi kufamba netuvanhu tunenge twakadai. Titaura, alright. Musiye atiudze nyaya ndozvatakagarira panapa isu tiri wenyaya muno. Ndakahwandira muchitika nyaya mfana unonoudza vanhu. Iwe kurambira nenyaya ndedzako here nyaya? Kana uchida kuwirirana nazo, aiwa nyarara. Ayo, shawaudzwa 2 minutes, alright, bo. Alright, taura nyaya yacho, taura. Ndasangana na naruregerero handiti. Uchimbana ichi Ichi chiregerero chokunyenga wakadzi wevanhu. Ichi chekunetsa mudunhu ichi. Ichocho saka chaiwe. But mbana yanoda mabhebhi. Asi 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 ane zvakabu asi ane zvakaita boss mukutasana. Kana Baba, hatina nyaya isa. Isusu tagara tinongowirirana. Wasangana naye kandi ndinepesi wangu vati. Tiudze hombe yayo nayo. Ah mukadzi wa mukadzi wa wachaitwa. Wechitu ari kuita kwa. Ako kari kunzi kapambi kakaroora ako. Ah obvious ka boss katokafamba tobuda pachena. Sei wadaro? Katotobvuma taiswa. Ndakatovaona inini. Ndakazviona kuti kaka ndeke mubhawa kaka ndakakaona Ini ndiri mugero wemombe saka nyaya Waona zvandakudza musi uya uya. Kaka kapambi pa kaka hapana. Ah, but kaka akaita kana kukanda pakichena Zvisine tangosangana hedu kabati. Dai amana ndiri pakumhanya. Ndafanisa mombe dzangu Ndikufara kuti amwe wangu Wagona watiudzira latest. latest Ichako iri kupisa. mangwana chache kuchichena ringe ratozara. Tinorifambisa usatye unotiziva. Asi mauda kutoenda. Isusu tauda kuenda. Kuchimbofanira kufamba kani kumbosara kana. Zara kuita sei? Nazuva kana ndaona kana Kusara Zvakutaura cha. Anopenga here karopa kafuga mombe. Izwa. Anopenga here uyu? Tuvanhu twakadai, hatidanane netuvanhu twakadai. Hatidanane netuvanhu twakadai. Hatidanane netutype twakadai. Handiite zvetutype. Andezvatozomutsvaga uyu anofarisa ona kamufesa anofarisa Mafudza mombe. Anisha Kana usina nyaya usauye kwandiri ukauya futi tati nyaya twako abati musadaro sisera ivi Futsak. Nonsense. Asi zuva usadaro ufunge. Asi zuva ka. Mufambi yaita nguva iyi. Ndiko kakataipu kacho. Mundifanire manzwa. Mundifanire manzwa. Vamuri kuti pfambi ndiani? Vamuri kuti pfambi ndiani? Vamuri kuti pfambi ndiani? Wekaranga tiri papo mngani. abereki Wona zvakatoita. Saka vekare vachina rumboita nezveiko vamuri kuti Apa pana baba akashaya apa. Apa apa Saka muri akashaya. mbuya izvozvi Akataipa. zvese ndine makore mangani? 18 years. Asi ndiri marriage. Iwe une makore 18 years mangani? zero rako dai vari Iwe une makore kuchikoro, dai vari mangani? kuchikoro. Zvine Iwe- basa iwe une rine makore mangani? zvechihure, iwe Iwe wakatanga une makore chihure, mangani? kutanga chihure, Hauna kana mwana, uri mwana hauna mudiki marriage, pa- una hauna kana mukaka pamu- chii. Saka uri kuitei? Iwewe. Chiiko? Ukada kuramba uchinditaura Chiiko zvawakutaura chando- chei? zvichituka. Chei Ini chandiri manje kukuudza? ndinokupedzera ndinokukanganwa manje. Mother, Handiri kuona, mother, ndinokarova ka. Mother, kundirova kuti zvadiko? Ah, ndinokuita kanyama kanyama, uri kuona? Iwewe iwewe Kahure. nemukadzi ari kwakumba uko mangofanana mese muri ngomwa hamuzvare Ah. hamudii Handina murume, apa una utori na marriage uri hure. una marriage ipi sehure sehure handiti ndiri marriage ndiri hure asi ndiri marriage ka ndiri hure asi ndiri marriage Marriage Ndosaka ndati ini ndiri hure but ndiri Marriage ipi yauri ipapa marriage ipi wapedzwa Ini ndiri nemafudza marriage mombe here? ese muna Muri marriage handifaidzwa netupfambi twamabhawa tuwarwero hapana turwere aiwa inini wakuzondijairira manje. Mother, imimi imi saka muri minyararai zvenyu. Imimi saka muri minyararai zvenyu. Kudai pati imimi izvezvi munani. Hamimi mukuswera da kutedzana nechembere. Chembere idzi dzamuri kuswera Ndisawira wangu. Ah, imi saka muri minyararai zvenyu. Ukona kuti chiwo. Manzwa kudikwa kwamunorondudza. Pantawa zvimakuwa bye bye. Pakuita sei? Pakuita sei? Pakuita sei? Manje ndinamudza. Chiko. Chiko. Hey, sweetheart. Sweetheart. Sweetheart, Chiko. Sweetheart. Hey, sweetheart, sweetheart. Chiko, Chiko. Chiko, Chiko, nei baby. Chiko. Tete zvenundava ndatadza. Chiko, Chiko, nei kuma. Problem after problem. Chii? Chiko, Chiko. Pamwe yanyu kutumira vanhu kuti vandituka bwandiro. Inini, hewe unongochizviitirei izvozvo? Takasangana nevanhu. Oh, Chiko, Ndinongozviitirei? Mama, Saka kufunga tangozvitaura here izvozvo? mama, Saka kuti angofunga ngozvitaura ngoti ndiwatumira vanhu here? From nowhere. Kanei pachiko. Ndiye tatobudisira vana iwe uri mukoma uzvara uzvare. Usadzoke panapa. nyama yangu. Usadzoke panapa chingongo chemunhu wanzo. Sorry zvako sweetheart. Sorry baby, sorry. Sorry baby. Sorry. Wanzwa baby, sorry. Sumuka zvako tipinde mumba sweetheart. Sumuka zvako. Usadzoke panapa wanzwa iwe. Iwe, nokutumira wakubata kunzwa. Usadzoke panapa wewe. Ndambokuudzwa kuti mukadzi wako ndisichenjererana. Ah, zvoona nyakushungurudzirwa makoti. Chii chakadaro ichi? Makamuchemera munonetsa inini. Ndichengeteko. Kune iwe ukwenda kupi? Iwe! Nemi komukomana chiko chikuitika? Kutonditiza ka kuitwa. Naiwe kani? Kodzoka ka? Ende zvakaoma shuwa. Chiko chikumboitika? Ah, ini raka ndingokondinyani kwandachienda kozi eh ndazvitadza. Asawira, mbuya ndakakachovha ndakati ndandisambukadyaidze. Ndakakatina, ndakakakwatura kamukadzi kangu. Ndikoti, eh. Ah, Sawira, ini handijaidze twana tupwere utwu. Eh? Twaona tonditaura zvekusaroorwa kwangu. Iwe, iwe. Ndakamutina, ndakamutsika. Chenjera kuroiwa ana gogo wavo vanochisa. Ini handityi varoyi ini Sawira. Handityi varoyi zvevaro. Kaifunga kuti kanopisa kabva kuHarare kutipfekera tumagogorosi. Iwewe ungamugoda iwewe ruregerero ungamugoda iwewe. Akuzotonzwa tsitsi. Vakomana vese vemudunhu vaifunga kuti unovapedza. Ini ndakaona zvandakaona kuti kudini. Ndakaona kuti munhu akangondakugara kuHarare saka anenge akupisa zingaiti. Harare ipika yakadai apa. Kunonzi kumusha Kuti ndekwa mainini. kumapurazi utu. Kunonzi Kuti kumusha. ndekwa kumapurazi utu. Hapana Harare yakadai apa. Makauya netutirauzi katumabhurukwa tumaside pocket mukafunga kuti muchapisa kudarika isusu muno. Kunzi- Tingakuchengeterei vakomana imi muno mudunhu kuti tikuchengeterei kuti Vaudza. muuye muchidanana nevanhu vedu tiri muno mutakatarisa. Vaudza. Iwe waita mwana mudiki iwe. Ndozvamunongwarira ka izvozvo zvekuswera muchiita makuhwa. Akuziva chii? Ah, ah, Arikuziva chii? Aruzive, Uri kuziva. uri kuziva here zvatinoda kukuudza panapa? Mudzi. Mudzi. Ndikakuudza unofenda ukafa iwe, unonozviuraya iwe. Samudzi samudzi. unonomwawo makonzo tikakutaurira iwe Mu- mu- uda kutotishamisirira tinoda kutokudza tine latest yako Mungori nenyaya chingogarai mataura kwete kuswera muchitendera Ah, mainini munotifendera panapa mainini. imimi. Ti- munofa munomwa Ndakanzwa munomwa nembiri yenyu chef yemakuhwa imi. aiwa makuhwa hatite tega totoita takawanda Makuhwa acho anati handikuita anotoshanda. plus ndezvechokwadi zvatinenge tichitotaura isu mufesi wako ruregerero uya uyu ari kudanana nekamuroora kako kanyowani kaya kaya kamukadzi kemukoma wako kaya kaya Chokwadi here ichi kana kuti ndezvemakuhwa enyu? wakushama uri kushama Chiita kazvangwa chongo. Harare kune makuhwa. Izvozvi kutaura kunoko izvozvi. Izvozvi. Ashamisa kuti vese. Ruregerera rutodya muroora wako. Muri kudyiwa mese nemurwani nemuroora wako. Hona kazvimba. Unoti zuva ranga rakutodoka kana zisambobuda. Apo nhasi handiti ndine zvandanga ndichiita hangu kumba uko. Asi andatouya here? Ya, waona, wauya ndazviona but anga chikuitiseiko Taedzwa? Ah, hapana Taedzwa handiitise chinhu. Ndine ndakangogara ini. Andakagara oh. zvangu. Akuitise chinhu? Mm. Oh, manje kumba kwedu ka kunoshandwa saka toita sei? Inga wakandivimbisa wani ukanditi handishandi wani. Eh, hauzoshandi zvekudaro ndakakudza wani kuti mudhara wangu paya anopisa. Saka tikuenda rini? Ah, apa pa wanga watofunga kuti titoende ini ndikutofunga kana nhasi ini mudiwa woza haa zvekumba kwatairwa ndichadini wanga uchitofunga kana nhasi eh titoenda kana nhasi eish ah, ukuona chichibebe mm. haisi dhinje nyaya uri kutaura chiu ichi mm. yakanaka waona mm. asi uri kuona ah. Ko iwe unogokakama sei? Pane ka problem kadiki. Problem yei? Handisi kuziva kuti chii chiri kuitika. Chiri kuitika pachii? Iwe uri kuedza kuti hausi kuda here kana kuti bhosi handisozvinzwisisa handisonzwisisa ka nyaya dzachino kuti dzinoenda nekupi? Aiwa ndokuda mudiwa wangu. Saka nyaya yachona iri papiwo? Ndoenda newe mudiwa wangu but tatini tambo tambomira kana 2 3 4 days. Zvekumira ndozvandisiri kuda. 4 days. 4 days unodziziva iwe kwese uko. Kana 2 days. Ii aha. Ah, ini hangu zvangu hangu ka inogara hakwandudza kana usingandide ka gara wataura because inini ndoda zvanhasi kana usiri kuda gara wandudza because aha ah 4 days 2 days ndokuti kudiwa manje wangouya warongedzera handi wangouya apa ungori wega kwembe dzinombonetsa kurongedza handiti wakatora kuti baba wako nechi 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 kungoti nawe ungoti ndoda tungoti taedza sazive kuti ndaenda kupi Sa hembe dzinowana basa. Iwe unononditengera ka hembe dzinowana. Chii chinonetsa? Handizvo zvaangofanana here? Baba wako iwewe eh, vane pfuma zvese zvese vanazvo saka chiri kunetsa chii chingotora hako kuti pepeka pawaindida pese pawainditambisira nguva yangu pepeka waida tungoona kuti ndoita sei varume ndo zvamurika imimi aiwa kana mudiwa wangu ndaikutaurira wani uchinditaurira chiko saizvozvi uri kuti nhasi manje hei ah, nhasi manje pakaipa Ah, bamunini mune mashura munomboziva. Undicha bamunini. Kasi ka ka ah but mira mira ndoda kumbokubvunza ndoda kumbokubvunza ende ukandinyebera ka kasi une mumwe munhu wawawana kani kana kuti wauda urora kana kuti kumba kwenyu kokoko kutori nemukadzi wako ndiudze chokwadi kumba hakuna kana mukadzi ah. ndakakuudza kuti ndiwe wandoda kuti uite vahosi ndakakuudza wani pepe kuti ndiwe wandoda kuti uite vahosi zvino manje mukuzvibatisa mega Saka uri kuti chii toenda? Ah, mira uone kuti ndimbotanga ndasvika kumba ka ndombotanga ndaona mama. Zvekumiswa ndozvandisiri kuda. Aiwa ndoya ndichikutora. Ah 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 ah. Iwe chirume kutarisa kungoti tinoenda izvezvi chiko. Baby tinoda toenda izvezvi. Unenge unonetsa. Kunetsa pachiko apa apa ndanetsa chii apa? Tobva tatoenda izvezvi. Saka chii chikunetsa? Chii chikunetsa kuti tingoende? Chii chikunetsa? Chii chikunetsa? Ah, izvi zvazvo. Iwe kasi kasi pane chauri kutadza kubhalansisa here apa? Ndiudze kana pane chauri kutadza kubhalansisa. Ah, izvi zvazviiti. Ah, izvi zvazviiti. Oh, hazviiti. Ah, hazviiti. Saka next 4 days ndopazvichaita zvambotadza nhasi. Iya, nhasi hazviiti. Ah. Iwe namashura manje tiri kutoenda tese. Kuenda tese kupi? Kumba kwenyuka. Kunoita sei? Kwaku Saka iwe uri kuti tikuenda unoita sei? Kuti ndato mukadzi wako, ndotosvika pamberi pababa wako namai wako, wanzwa? Iwe wakandiudza kuti ndiri muroora wamai wako. Ndotosvika wanzwa, wotovaudza kuti uyu mukadzi wangu auya. Ende usatomboda kundimisa zvako, haundimise. Tiri kutoenda. Aiwa, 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 nhasi hazviiti. Uri kuti chiwo? Ndati uri kuti chii? Ah, ah, usandiudza zvekuti hanzi ita uku ndokuti chii? Ah, Ndati tiri kutoenda tese. Ndatopedza, uzive. Ndati Ah. ndiri kuita sei? Ini ndati handisi kuda kuenda newe nhasi. Saka uri kuedza kuti chii? Iwe wazotaura kuti haundide here? Ngatigare tanyatsojekesana. Aiwa, nhasi hazviiti kani, nhasi Saka uri kuenda kupi apo kwauri kuenda? Ndadeedzwa namama, vatondituma. Ah, bamunini. Vatondituma nhasi hazviite haa. Unoona iwewe? Iwe usauya uchinditsvaga futi. Aiwa ndoye ndichikutsvaga. Ndati usauya uchinditsvaga futi enda ukanditsvaga futi mira uone. Haa nhasi hazviite. Ndati ndingoona gumbo rako kana kuona fesi yako. Ndopaperera sarungano enda usanditsvage wanzwa. Haa ndezvako izvo. Enda utsvage ndichaamba kwenyu mira uone. Ndezvako. Ndinogona kutokuuya. Eh, uya, Indango uya. ndakunyara ndonyara taedzwa chete. Uri Enda kumba kwenyu. munhu. Enda kumba kwenyu ndisakapa lendi. Ah, mukadzi wangu Eh. uchiona ndatora kuti ndatorana newe kuda so ndichiti ende pazuva ka Mm. ndine nyaya ndatofunga papa Nyaya ina imbiyo. Ah, nda ndafunga ngokuti uende kumba kwenyu mukadzi wangu Kwenda kumba kwedu? eya uende kumba kwenyu Kunoitei? Ah, zvaingoita kudhara tisati tawanana zvaingoita kudhara wakati kunoitei manje kuti wange wada kundimunyikidzira kodzero dzangu Ii mudiwa. mudiwa chii aiwa ah, handingambogari nezvakadai so Baby kani. aiwa ah baby kani ah Ko chii? dai kutonditi mwanangu kani iwe uri uri ah uri uri chembere ka uyu dai kutonditi Wowe chiko kuzononditi ko ini ndikubati chembere nhasi. ko ini ndikubatirwei ndikubatirwei Wakuzoona ndachembere nhasi. ah nhasi nhasi chii hauzvizive here kuti iwe uri chembere kubva pesa Ii usadaro. ah Ndikaenda kumba kwedu hapana kana kuti ndombotangira. ah usatombondoita sei ka zvawangoitana kudhara izvozvo ndozvaunotangira nekuita Usadaro mudiwa. Usadaro aiwa handisiti baby. mudiwa dai kutoti mwanangu ah, ah, imugogo imi Ah, ndinoenda kuporisi ka ipapapa ah Oh, nhasi Ndawa, ndopanda makakwana. gogo, Eh, aiwa, nhasi. ah. Nekuti wakuona mumwe mukadzi. Tosvikepi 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 uti ah usikana kumbozvara tosvikepi Usadaro kana. Aiwa ah ndisadaro ah Usadaro. ndogarira izvozvo ah ndakutopinda mu 10 years dzamuna November izvozvo ndakutopinda mu 10 years ka ah kuregerereiko ah ndiri kuregererereni kunonge ndirege vana turegerero variko unokwanisa nokumbira iwe regerero Usadaro. aiwa aiwa usandibate nemigogo imi ah ndinowadza ndinowadza mapurisa ah Mapurisa apindira Ah, ah, imi. vamwe ndinowadza mapurisa mukuzinzwa Vapindira ah vapi, mundikwanire kusaka vapindira mundibate vaiwe. ah ndikwanire mai Aiwe, manje hapana Iye, kumba kwenyu ndokwakutoenda wanzwa Hapana wanzwa kumba kwenyu ndokwamuri kuenda Oh, hapana kwandiri kuenda ndikutogara panapa kuda kana usada Ah. ndikuzogara panapa hapana kwandiri kumboenda imhosva here usabereka Ah, imhosva itori mhosva kozi inini Aiwe. saka kuti ndovigwa negonzo nenyaya kuti hausi kuda kuzvara Ah, Saka imhosva ah, here, muchembere imhosva makajaidzwa here. magogo imi makajaidzwa imimi o magogo nhasi kumba kwenyu ndokwamakutozoenda Nhasi. eh muchembere Amanje hapana kwandiri Ah, kuenda. hapana kwakuenda kusazvara isitomhori kana mhosva Ah, ndokunongobvisa zvinhu zvako mumba mangu iwe woenda kumba kwenyu Ah, Ah, unondidyira pfuma yangu pana pasina Aiwe, chiyamuro pfuma chandinacho ipi yaunoendesa mbiri kuti une pfuma Ah, ndine huku nemadhadha iwe unei aiwe ndezvedu tese kwazvitenga zvenyu mese Eh. Ah, unozuva kana kufita dhadha iwewo Eh. unoziva kuti andopiwa mvura kana kuti chii Ah, nditire mushe e chako chete kusuka mapuresi enda nawo ako handabasa nawo ndonope kutangira kaswiti sikitini kangu kauya ka nombotangira ipapo akaswiti 16 kenyu kaka pachakuchemedzai ka hameno kuchemedzwa ndo zvakutofunga iwewe asi iwewe unenge wariwa pasi zvichiona kanichemedzewo waenda aiwa ah ndichimwana mudiki barika ndoridii ah nai aho asi ndakambokuudza kuti barika hamurikwanisi mukati yendo rikwanisa nekuti nhasi aiwa, mafadzwa ah. madodzinga inini iwewe ka ndikukonzeresa ka iwe ndikukonzeresa enda rowai pasi magogo ah hapana kwandiri kuenda Ah. hapana kwandiri kutoenda pana pano pandiri kutozogara Ah, mheno ndopamuchabva panapa ee kwakanaka here uko kwakanaka kochiko maitana sei futi iwe ndine nyaya newe nyaya yei kuna hanzvadzi mune nyaya tauraika nyaya yenyu munongosvika muchiti une nyaya ndine nyaya newe amuchade kutaura tauraika inini ka ndaita kunonzi kupererwa nekamukadzi kako unomboziva kamukadzi kangu kapi iko kamukadzi kako kadii kaka wapererwa nako zvine basa rei zvine basa reiko kuita seiko kwacho ndichakobvunza kuti nyaya yacho ndeyei taura ka haunditaurire zvaunoda pamusoro pemukadzi wangu ka woziva wamude ka taura ka nyaya yako iwe kamukadzi kako kafamba mbiri muraini muno mekuti izvozvo hanzi karudanana naruregerero ha iwe zvakutaura zvamheno izvi ndo zvaungoda zvandakutaura zvamheno izvezvi ukati ufamba kana Ah. kwese unonzwa kunzi ari kudanana naruregerero akati nini ndini ndega shamwari akanditi ndini ndega ndiyo vaka Iwe wakadyiswa chete unenge uchingobhilivhiswa nezvisina basa rese. Sikukuti zvauri. Iwe kurwadzwa neiko? Iwe kurwadzwa neiko? Iye murume wako akanditi ndini ndega anoda ini ndega. Ndiye mukadzi wangu ega handitombodi kuona achidana nezvake wazvinzwa. Ngazvigume nhasi izvozvo. Ukwane boy wavo chii? Ukwane. Chidana chii? Chidana yefesi yako wanzwa. Mukadzi wavari kuita basa rekushandiswa kune varume. Kurova iyo ndichakuita kuti mukadzi wangu chidana. Chidana mukadzi wangu chidana ndikurova kuzvinzwa. Undikwanire. Ndosaka mama akadzoti wakashata ndinotaridza nebasa rese izvo. Ita wako murume nhai. Ita wako murume umudyisewo. Unotaridza nebasa rese. Ukuzvambo wakataridza nebasa rese next time. Unopabva panapa kadzokera kuHarare kwako. Pazvechihure zvako panapa. Ndataridza nebasa rese. Handitombodi kunzwa mukadzi wangu handidi naye. Ndiyo eh ndakazvitsvagira ndega ndisiye nemukadzi wangu. Baba. Ah, hanzi bwana tayo. Wedare, wedare. Wadiwa. Ndiwe. Ah, ndini baba. Ndikumbuka chizungu changu ichi, yes. Ukuvona mombe dzangu here? Yes, yes. Ah, mushe mushe. Ah, ndina ndasvika ndiri pamba panapa. Ah, kuna ngadzione. Ndinombopfura nani kune magadheni ari kuzansi wana. Aiwa, ndambosvika kwese kuna ndingoripo papa ndichigadzira. Eh, ndichifidha huku dzangu. Dzikuwanda kuzviona. Oh, ah, eh, dzikuwanda. Ah, muri kuzviita. Eh. Asi zvisine muri. Kwakanaka here kubva usvika uchipisa dai sori. Ah, kwakanaka ufunge. Wauya nenyaya yakanaka. Eh? Ndikuziva unongouya nenyaya. Nyaya tinonakidza kasi mwangu. Usasekeka, pane chinosekesa. Aiwa ko ndiri kuseka, ndiri kutongonakidzwa nemwangu. Uda ndikufunungwa. Aiwa ona ndaona kanzani unongonzwa ndinongoti gaga nyaya yangu anonondiziva kabuda. Ndasangana naDanaika. Uko. Kupi? Hameno kwandavaona ini ndinobvunza mombe unondiziva saka ndiye ndakaita se ndichikuona waiziva ndavaona vanga vachitodanana vachitotaura zvekutotorana ndotokudza apapa iye anzani ruregerero iye pachake akatouya akatondiudza inini kuti akatobvuma ko iwewe zvakutaura izvi wazviona kupi iwewe iye mukadzi wangu achindida akati anondida ndega inini anoda Iyo zvakuta wazviona kupi? Wazviona kupi? Ndakadyiswa chii? Ukuzvionera kupi iwe? Watanga kanyaya tumakuwa twako wazviona? Watanga nyaya tumakuwa twako wazviona ka? Watanga nyaya tumakuwa twako. Usadaro kani bro. Waona kupi? Waona kupi? Munhu aripo mboma waona kupi? Ndakaona ndichingobva kunonwisa mombe dzangu mvura. Waona ka unongoda kutsvaga chekudya panapa usvika uchinyebera nezana basa rese ka. Unongoda kutsvaga chekudya panapa iwe. Usvika chekudya chekudya. Wadi wataura zvakanaka kuti ndikuda chakati chekudya. Ibva pata pasi. Kurova kuzvinzwa. Mukadzi wangu anoda ini ndega zvawakutaura izvozvo. Ah, zvako izvo. Iyo, keep, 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 keep. Keep, keep. Keep, keep. But nyaya yekutaura iyi umfana asiri atanga nayo kanyaya iyi. Hmm. Ndofanira kumbomubhilivha pano, ndofanira kumboteera zvaataura. Ah, because because nyaya yaana kutanga nayo iye ega ka. Ah, but chinenge chokwadi chekutaura nemukomana. Chinenge chokwadi because nharaunda yese ndozvayaingotaura. Unongoramba ichitaura chinhu wani izvi zvekunyepa. Ah, chinenge chokwadi. Ndikana mbonogesa gesa ndi ndidzifambire nyaya dzacho. Asi we sahwira eh. haunatwe ungatondirongera kawedare karombe kana inini kana iri yekuroorwa eh. kanoda varume ndinopacheka kaipiyaiya hakwete maiteedzi kuchiko nai kumatakura mukwende wemabhegi aya chiko chiri kunetsa makuenda kupi asi mafirwa akudzingireiko kapfambi kake kaakudzingirai kapfambi kake kapedzwa nenyika yese kaya kanodanana nemunhu wese murume wese ari mudunhu kuchema mainingiwe Chinyararai, mungachemedzwa nekapfambi iko kaya kamunhu kemunhu wese iko kaya kaya hmm? aiwa Munofanira kudzokera kumba. Kumba ndokwatoda kutokuperekedzai kumba. Hapana kwamuri kuenda. Uku ndokumba kwenyu. Dzokerai kumba kwenyu. Tinonokuendera. Tinokubatsira, tinomuendera, tinomupedzera. Musha uya uya musha wenyu. Imimi ndimi muridzi wemusha uya muri kuzvinzwa maiguru. Saka imimi hamufaniri kuenda kutamiswa nekapfambi kaye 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 kekubhawa kaye kaye. Tinoda kutokuperekedzai tikusiyei pamba takusiyai mumaoko Waperekedza here? Kungowasimbisa chete nemashoko anodzokera wega. Ziva maiguru chibereko chedu zviya makachirasa or mm, Aiwa, sorry, sorry. Unomuziva uyu vanhu makuhwa waziva. Kunya pfungwa dzenyu kuti musaite stress yakanyanya tidzokerei kumba. Aiwa, aiwa, aiwa. Imi zvamoita ka. Mungodzokera kumba kungoshinga marriage inoda kushinga chokwadi Zvinoda aiwa kushinga dzokerai kumba kwenyu Eh. vakanetsa munozotidaidza tiripo tinokubatsira kuti mudzokere kumba kwenyu fambai zvenyu Eh, musha famba. wenyu uya uya fambai chiendai maiguru maita basa musha wenyu uyo endai uko ah kuma muda kusiyana nekamusha nekamukadzi kamunyowana kudanda kurasa kakuromo pepesa iwe unofarisa iwe Bhuzi kuti wanga warowa pane zuro pai padzenbo ndanda kutokusuwa zvishuwa ndanda kutokusuwa padzenbo ndanda kutoya kutozotora kana ndanda kutoti ndadya baby but hai ndiwe munhu wandofanira kungodya chete hakuna kana mumwe munhu chokwadi here baby chokwadi Ebone, ebone. Mukadzi wangu ka. Iwe, mukadzi wangu. Wanga usingazvizivi. Wana kuzviudzwa. Wana kuzviudzwa. Ndasingazvizivi. Unokwana wanzwa. Ebone, ndokuru ndokuru. Bana, watama nemabora ngoma wanzwa. Watama nemabora ngoma. Ndokurova ndibhadhare kupolisi wanzwa. Wanzwa here iwe? Wanzwa. Kasvikume nhasi wanzwa mukadzi wangu wanzwa. Kuna mukadzi wangu. Kuna mukadzi wangu. Wanzwa here? Wanzwa. Kuta munyemedzi wakadhakwa. Hauna kana mbodhakwa wanzwa. Sorry, sorry. Ndikwanire kaheta kauchakawana. Ndikwanire pana. Anzani. Iwe dzoka wanzwa. Yadanai. Haisi rutendo unofara Unofara zvangu kubva nekupi apa? Ndinoda munotsvaka mombe unongoziva kuti ndinogara ndakangoshaya mombe nanditombozwa chi chinotombe. Unenge uchiwanza kamakuwa. Amakuwa iko kwakanakire tiona mune kuende mutenge munotamba kwakanakire. Ah, ndadzingwa kumboko. Ii asikana. Saka akudzingireko nditaedzwa kudzingwa. Ehe. Asi ane zvinominezeri ngenga musati murume wako atombobva unonomhanyisa here kumba kwako ndatora chitombokutsvaka zanditaurire kuti nyaya yekaka mheno kamusikana kavo kapfambi kakauya kakauya nako Ikako ndikako kana todzingirwa mufunge kana newewo. Ausadaro asi apati anopengere but saka pamati makutoenda here nhai gulesi. Tanda kutotoenda vana sangana na uyu ndo atozondidzora kana tidzokerai kumba. Aiwa inini pandatosangana nemi apa baba pandatomborwarawo maraunzi angu musango sango ndatosangana naye tawedzerwa akatondiudza kuti adzinga njani ko uyu iye sweet 16 wenyu akauya pamba uyu anga itotaura zvekuti adadotoyota akuone atomuteremzi amudzinga ameno anzaniko uyu murume uyu ruregerero ko amudzingira anzi aita sei iwa ko musire ruregerero kuti aidanana nemukadzi nenyina aiteera imi hamuzvizivi here amudzinga ari awo andidzingira abva asina chimudzinga kwanzi kuitei aumuzivi here anopenga uyo ameno kuti mwe tsvina tsvina yakamunyatsomira sei asi zvisinei ngatingoite kameguru tingo tingodzokera kumba mungabva mada kutoenda munoenda kupi papa aiwa kana hakumba handisi kudzokera hakumba handisi kudzokera hakana munoenda neni makaenda neni nini ka anonzwisisa murume ko tikarohwa tese koko ah. munonyatsomuziva tisingadi kupedza nguva maiguru ka ngatingoenderi kumba haamburambi zvaizvo mukutaura zvekuti tinonorohwa rohwa neitoti munhu wekuziva bata ah. mukoma ah. ko masura sei kongo ushe ushe baby hapana chamuda kungoti baby baby mukoma apa muchidzinga gule Nhai zvako iwe. Ndakudzinga here? Unondidzinga? Makana nyaya dzakuzikanwa nesusu vakomana vanofudza mombe kwese uku vese uku mukoma uku vanhu mafudza mombe ese uku ndo nyaya dzatiri kuswera tichitaura dzenyu imi muchiita mahumbwa muri Ah, sorry, sorry. Ipapo pakapotseka Savira, sorry. Mauya Ah, gulezi sorry, vakatakura bhegi munguramba makangomira ipapa. Sorry Savira, Aiwa, ah, uye, pakapotseka. Takure mabhegi. Ah, sorry mukadzi wangu pakapotseka ipapo, sorry. Izvi Ah, ndinokumbira Inini regerero. inini handicha Asi ndagara handichamire. ndichikuudza. Aiwa ka Ndinokumbira aiwa regerero ka mukadzi wangu. ndokumbira mukumbira noregero enda enda inini eish pakashata amuri Aiwa, waita basa, waita basa Savira. Iri Ah. kuno kumombe dzangu dziri kuwanika. Waita basa Savira, toonana Savira. Toonana. Sorry, ndinokumbira regerero. Ndikuti ndikukumbira regerero. Wada kuti ndinyatsopfugama here undinzwisise mukadzi wangu. Ndakatadza, ndikukumbira regerero. Imwe yadzo tsvina dzaindishandisa, ndikukumbira regerero. Mweya tsvina chase muchiitodairira nekahanzvadzi kako ndichikuudzai. Ndikukumbira regerero. Ndatokadzosera kuHarare kachindipfuura zana nebasa rese kanza kauya. Ozozviona nhasi asi mazuva ese maiwirirana. Ah, ipapo imhepo dzanzi dzakundishandisa ndaisaziva kuti uchi ah, Mwari anotiwo kudawo kwake. Ko iko kamukadzi kacho kambori kupi? Ah, ndakadzinga baby, ndakadzinga. Ah, sorry baby. Kushaya mwana kwakuita ndaisaziva kuti inguva yaMwari inenge isati yakwana baby. Ndikukumbira uregerero. Utokumbira nemoyo wese here? Ah, ndikukumbira uda kuti ndicheme runyatsondinzwisa ndikukumbira. Kauyu kaya ndakadzinga kaye kaye kahure kemunhu. Ipapa kaidanana nerimwe zimdara reukoku. Unozwa ndabatikana asingaidi. Ndinokumbira uregerero mudiwa. Wandiregerera ka? Eh, ah, waita basa. Ndakuya mabhegi aitende kufa mudiwa. Ah, waita basa. Tena neku ushandisa izvi. Ah, waita basa mudiwa.